vaNelson Chamisa vashaura mashoko emutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa epazuva rekupemberera kuzvitonga vachiti haape chivimbo panguva iyo ruzhinji rwenyika ruri kunyura muurombo. Sataendera munhau muzara nhasi pano pachopisa pano paZM News Live ndokuti bva wasubscribe ulike utina on the bell icon. Ndokuti Nelson Chamisa ari kujamuka mashoko akataurwa naED Mnangagwa paIndependence. Anoendera mberi achiti mhemberero dzegore rino dzakaitirwa kuManicaland kwaMuraminda uku vaMnangagwa vakavambisa rubatsiro rwechikafu kunharaunda dzine nzara nedambudziko rekusanaya mvura. Zvizvarwa zveZimbabwe zvinosvika mamiriyoni mana zvinonzi zviri kuda rubatsiro rwechikafu sezvo zvinhu zvisina kumira zvakanaka munyaya dzeupfumi, izvo zvapa kuti zvinhu zvirambe zvichikwira. VaNelson Chamisa vakapomera vaMnangagwa mhosva yekutadza kutaura pamusoro pezvinhu zviri kunetsa vanhuwo zvavo mazuva ose. Vatsinhira zvekare nyaya yekuti vaMnangagwa vataurirane vachiti ndiyo nzira chete yekupedza dambudziko reupfumi hwenyika. Saka Chamisa anoendera mberi achiti munhu haagoni kunyepedzera sekuti zvinhu zvakanaka asi vanhu vachitambura, uye haufanirwi kutsanangura kutambura, unofanira kuzvigadzirisa. Vatungamiri vanofanira kuva vakatendeseka. Zvizvarwa zveZimbabwe hazvidi mazita ekunyorwa, vanoda mhinduro. Mhinduro ndoyokuva hurumende inobva kuvagari vemo. Ndo mashoko aNelson Chamisa ari kuribuka zvataurwa naPresident weZimbabwe vaED Mnangagwa kuti aiwa toda kudhonera chikafu kune nzvimbo dzisina kunaya mvura dzine nzara. Asi Nelson Chamisa ari kuti aiwa ED Mnangagwa kana uchiadhiresa vanhu haufaniri kudescribe matambudziko ari kusangana nevanhu asi ipa solution to that problem. Ndo mashoko anoitaurwa panapa navaNelson Chamisa vachiti aiwa ED Mnangagwa anofanira kuva mutungamiri akaelectwa nevanhu kwete mutungamiri anenge akazviisa. Mashoko aNelson Chamisa chimbotudzai munoti kudii pamusoro pemashoko ake. Pinai mucomment section medu, saka no subscribe like, chinotina on the bell icon.